Pamusoro muri yeZimbabwe kutora kwandakaita mukombe ndokuti ndakangotiwo zvangu ndakagara pamba pangu ndichiita zvandaiita ndikangoona vakomana vauya zvikanzi uya kuno pane zviriko ndikatanga kutovabvunza mubvunzo ndikati kwakanaka here kwemoti uya kuno musingatauri ndopandakabva ndatorwa ndichibva ndaiswa kunzi kuCity Sports mutown muguta reHarare ndikatanga kukondesa. First time ndakawina, second time ndikawina. Ndawina kudaro ndakaona zvinhu zvakundichinjira zvakundifambira zvinge zvakanaka. Kushata iko kunda kutodada nako nokuti ndotoramba nditova nemukombe wangu uyo kundini ndabvutirwa nyama pamuromo handina mukombe wangu ndoruramba ndichiuda. Amuone zvichikunyadzisai here vaMasvinu kana kukudzikisirai kuti munonzi ndimi number 1 kunyangara munyika yese? Hapana chomboshamisa ipapo kana ndikanzi nyange ndafira pakati vanenge vaiziva ndiwo Mr. Agri vaya vokumbokondesa kufa pese pene ndiri munhu wese anenge achindiziva. Ndanzwa muchiti muri kutsutsumwa zvikuru nekuda kwokuti makwikwi aya haachaitwa. Muri kuti kudii takanangana nenyaya iyi? Makwikwi aya zvanga zvatondipusisawo zvisingachaitwi ndikati ndakumboita munyama worudziko ini ndaenda kuti ndakuenda kumberi ndibva iko zvimva zvazvivamira. Pana akambokundai gore riya anotaurwa akambokukundai, munoti kudii nekuda kwenyaya iyo? Paya handina kumbokundwa. Paya munhu mavende anga anawo paya isi toda mazvarirwo emunhu kwete kuti totarisa zvemavende. Ndakutotemba iri ratova tarenda rangu ndikagoita sei itarenda karakatouya iri rakatoraramisa mhuri yangu ndichitorwawo nevamwe vachindipawo zvokuti mhuri yangu irarama. Haiko zvona ndatoya ndiri hoti zvokuti zvazvanzi kana kusera mangwana kana rini ndaiuya ndotoimba nazvo. Makawedzera sei kuipa Mr. Agli? Mukuru zvinoita mudariro zvinhu izvi tetatowa panguva yacho pachimbetu chaichaya zvokuti hapana anenge achataura nemumwe tozotamba after work tapedza basa. Saka muri kuchallenja Zimbabwe yese anenge aona kuti unokandikurira ngaauye totangira ipapo. Anenge arohwa hapana unorwadziwa. Makaroora here Mr. Agli? Ndakaroora ndine mukadzi wangu. Akakudirai kuipa ikoku? Mukadzi takatorana zvedu tisati takondesa. Patakazanga kukondesa ndanda nemukadzi wangu ndaiti pesepo ndofamba nemukadzi wangu. Mune vana mune mudzimai? Tine vana. Nekuda makwikwi amunopinda aya ekunyangara kwevanhu muZimbabwe hazvive chiseko here kumudzimai wenyu nevana venyu neveukama? Iye mukadzi wangu chaichaya wakatombobvunzwa mubvunzo wewo muri kutoutaura iwoyo zvikanzi ini ndakamuda akadaro saka handinge handinacho ndonyara ndotoda murume wangu sezvaari seizvozvo. Ndiye kuti Mr. Agri variko huliya muMasvinu kana vanondida vanondiwanavo ndiripo ndiri pamusika wembare ndopene ndiri zvangu. Nekuipa kwenyu nekunyangara kwenyu? Nekunyangara kwangu ikoko. Vanoda kukubatai vangakubatai panhamba dzinoti kudii? Vanondibata pa 0788280967. Mungadzokorora zvakare 0788280967. Mr. Agli, makadzidza kusvika papi? Handina hangu zenda kumberi ndobonga ndakagumira grade 2 here noti mai angu anga ashaya nababa vangu. Mamwe mabasa amamboita pakurarama ndeapi? Kurarama kwangu kwandakaita ndaimbojega ndipedza kujega ndozongoenda iko zvondakazongokwaniswa kumabhasikoro ndichingokiya ndichingourongedzera ndichiita zvondikuita.